ndiri kuona sokunge vanhu vari kubva vasvawa, vanhu vari kubva vapera simba, vanhu vari kubva vaneta, vanhu vari kubva vatya, vamwe vari kubva vahwanda vapeta miswe nekuda kwokuti zanu pf iri kuteeredza mapopular ningi ese, malegendary ese ari kuzikanwa kuti vari kumotivatiza vanhu, vari kutaura nevanhu kana kuti vari kupa pressure kuvanhu. Iko zvino tapera kusungwa, tapera kuzara mumajeri, tapera kuthreatenwa, tiri kuthreatenwa muZimbabwe macho, tiri kuthreatenwa mumabhodha, mumarodhi, mumataundi. Iko zvino mukaona mutaundi muya, mumataundi muri kunzi kwai hapana anopinda mutaundi asina kuchena, asina kugeza. Ko vari kuya kotengesa goridhe, mawindi, makorokoza, magold pana, vari kuya iyo magold pana ari ndiwo avanoti ndiwo anosumudza economy, anoisa gold rakawanda kureserve bank, kufidelity. Zvinoreva kuti kana wati wanda vanhu vakachena mutaundi, vadzinga magold pana, vadzinga makorokoza, nokuti mukorokoza unongobva uko asati ageza nehembe dzake, iwo anenge achigara mudondoka. Saka wochiita sei? Unongouya kana nehovhorosi yake kana worksuit yake uchiuya kuzonotengesa nengirikini. Zvoreva kuti iko zvino vadzinga mawindika, zviri kureva kuti vari against mawindi, zviri kureva kuti vari against mavhenda, nokuti vhenda unoswera uri paya unoswera wasviba, unoswera waita sei, unoswera wazorwa mabhanana, unoswera. Saka which means kana maakupindwa nevanhu vane masutu vega vega vakafanana iye meya uyu mafume uyu, vane mari kavakaba mari dzenyika nana Mnangagwa vakadya, saka vanotadza kutenga masutu nei? So saka pane strategically iripo, vari kuteeredza vanhu mumarodhi, maroad blocks ari kuitwa aya, vari kuteeredza vanhu mudzimba, mumabhawa, muri kutungwa masiya iwo mumachichi. Saka isu tinongoramba tichingosimbisa kuti vese vari kurwisana nezanu kana kuti vari kurwisa zanu ngavagare vari makahwanda, ngavagare vari pakahwanda, ende ngavashande mashandiro ane unyanzvi, ende ngavaite zvine unyanzvi vari mukati menyika yeZimbabwe, hama dzedu, nokuti vari kunyararidza miromo yevanhu, vari kunyararidza masi kuti isataura maringe nenhau ye2030. Zvinhu zvokuti munoona vana baba chinogurei ruzha rwavari kuita ruri kusiya zanu pf iri pachena, ruri kusiya vana veZimbabwe vavhurika njere, ruri kusiya vana veZimbabwe vasvinura. Saka izvozvo zviri kuitwa nana baba chinogurei izvozvo ndo zvisiri kudiwa nezanu pf izvozvo, ndo zviri kugumbura zanu izvozvo, ndo zviri kuswera zvichitretenirwa vanhu izvozvo, izvozvo zviri kutretenirwa nababa chinogurei nokuvengwa, zviri kutaurwa nana Jeff Judah zviya, ndo zvavari kuengera vanhu izvozvo. Saka makaona kuti vese vakanga vachibuda pachena kuti vapandukira zanu havachadi zanu, ende kana kuti havachadi kushanda nezanu, vakarwadziswa nezanu vaya vakanga vaipandukira, vakafanana nanyoka yemabhunu, vakanga nyoka yemabhunu vadza kuti anga atova chimbwa mupengo chaicho kuzanu pf, anga atopanduka zvachose kutoipandukira, anga akutsigira rimwe boka kana kuti anga akuda kutsemura zanu pf, akufosa kana kuti kunyengetedza kana kuti kukwenenzvera vana chiwenga kuti vamutse kana kufoma chimwe chinhu nana Gezava, pressure yaanga ari kuisa mukati, but anga asiri kuda kubuda muzanu pf. Ndo chakaita kuti vanhu vatadze kunyatsosapota zvizere, anga asiri kuda kubuda muzanu pf, zita rezanu anga asiri kuda kurisiya, ani mazvona. Saka but nyoka yemabhunu kupanduka chaiko chaiko anga apandukira squad yana Mnangagwa iyi, anga aipandukira zvachose nekuda kwezvavakaitirana mubato mavo, zvakanga zvichimurwadza, enga yaanga ainayo semuna Geza, ienga iyaya yezvinhu zvavakaitirana mubato mavo. Isusu vanhu tinozongoti kupesvedzera nokutsigira, but vanhu vai paground chaipo chaipo, chokwadi chiripo, vane zvinhu zvavakaitirana muzanu pf zvine chekuita nekunyimana dzimari, nekutorerana zvinhu, zvine chekuita nekuranda vanhu. Vana nyoka yemabhunu vane zvavakaitawo paground vari mayouth vachishanda nesimba rezita rezanu, vane zvavakaitirwawo futi zvimwe. Saka muona nyoka yemabhunu apanduka abuda muzanu pf, vakabva vamutora vakamubata, nyaya yekugara mujeri nyoka yemabhunu haana mhosva. Imi muno vanhu vari kutouraya vanhu, muno vari kutoba chaizvo, vari kubviswa mabheraut manini mune dzimwe nyika and so forth, vari kubatwa mwazira vapepa mwari chii. But chokwadi chiripo, nyoka yemabhunu une nyaya yavakamubatira, nyoka yemabhunu une zvavakazviitira, une nyaya yake nyoka yemabhunu, vari kuda kunyararidza miromo yake. Handiti munoona kuti paakaenda mujeriko zvinezvi masi yabva yadzikira pane ruzha rwaiiswa nanyoka yemabhunu nepressure yaaisa, ndo zviri kudiwa izvozvo. Mukaona pasungwa madzibaba eshanduko, masi inodzikira, especially kuopposition,
kuti ikambe ishama ipenge itaure. Muri kubona vana baba mapengo aya vese vana baba mudiwa pawasungwa munoona kuti zvinoredusa effort yevanhu, zvinoredusa power, because vanhu vanoda vanhu vanovatungamirira paground, vanoda vanhu vanovatungamirira pamedia, vanoda vanhu vanovakurudzira nekuvasapota, vanoda ruzha irwo rwatava tichiita kuti nyoka yemabhunu achiita ruzha nepapa, baba chinogurei nepapa, Jeff Judah nepapa, nengirikini vana mapengo nepapa, ikokoko vana Saruwaka vanga vachiita ruzha, but ruzha rwaana Saruwaka naana Sore runonetsa, because varume ava havanyatsojegesera nyika kuti vanenge vachibva nekupi vachienda nekupi, ende vanenge vambori vebato ripi, kana kuti vanga vachishandira kupi, kana kuti vafana noya Rudzi Gaba rinochekwa. Ndo mashomokero akangoitawo ningirikini Saruwaka akangonyuka muchigurupu vachishandisa zita ranyuka, because gurupu iri rakazoumbwa naana Saruwaka kairi ranyuka yemabhunu chairo rakaningirikina rakakola. Saka hazvikanoti vakarikorowedza ndivanani, iri gurupu rakazosara rogadzirwa rakumentirwa naana Saruwaka iri vakazogadzira nyowani, vakati vanhu vese vari kubuda imeende uku ani muri kupaona. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukazvitarisa mocherechedza kuona kuti hapana anonyatsoziva nhoroondo dzekuti vakomana ava midzi yavo chaipo pavari kubva nepavakamira pavakatsika chaipo ndepapi. Ani muri kuzviona chonacho, ende vari kutungamirirwa naanani, ende vari kuita zvinhu izvi vari pasi paanani, vari pabato ripi, ende vari kufamba vaanani. Baba Chinogurei munhu webato reopposition, even vana president vacho vanotondiziva, even vatungamiriri variko kuopposition vanondiziva, ani mazviona, even masi inozviziva. So saka chiripo ndechekuti ava varume ava vanoti nhasi uno vari kusapota ZANU vana Chiwenga, nhasi uno vanotaura vambobiridzira vaita songe vari kusapota Chamisa, nhasi uno tsiriwe vanhu veopposition, nhasi uno tsiriwe kwaChamisa. Saka vanhu veZANU vakangopinda pamberi chete naiwo wapamberiwo, vanhu veopposition vakapinda pamberi naiwo wapamberiwo. Saka ndo dambudziko riri kunetsa kuti tinzwisane nevamwe vari mumachanel umo kuti ava vari papi chaipo pavari vana ava, vari kutanga vana Monzorangu, vana Hlabangu. So saka ndo zvinhu zvinonetsa iko zvinezvi vana Gaba rinocheka kuuya kwakuda kunochinja, muchazozwa kuti Stola haasisipo, Stola azodai kwaitwa marabharabha 1 2 Gaba rinocheka ndiye apo, ndiye apanyanga kopedza kozouya futi umwe chichanelo chinenge chinoita sokuti chakarongwa neintelligence dzakasiya dzagadzirisa dzikaisa vakomana vadzo ikoko vadzinosara dzichiplanda. So vanonyebera havo kutuka ZANU kuti against ZANU, kuwana Shabangu havasi against ZANU here, kuNgonzoro ari kuti kudini nhasi uno handindi arora zvemadhemo, asi aito kushashanga ichashanga ZANU toishashanga kuepothe paakadliwa achingopedza akabva ati ziva maelection ndiye asiri akashandisirwa neZANU pia zvikutora harvest here, asiri wana Shabangu akadzinga vanhu munhingiri wakarikora, vana sikwa Shabangu havasiri vaukambedzera ZANU PF here kuti 2030 dzite. Saka zvimwe zvinhu vana veZimbabwe tinofanira kuita wake up kusvinura. Ndakataura ndikati Traore anga ari munhu ari genuine, because iye Traore pachake anga achingobuda pachena kuti ndiri muZANU, but anga achirwisa hurumende yaana Mnangagwa achisapota another party yehurumende yeZANU PF zvakare vana Chiwenga, ndo paakanga achipesana nemasi. Munoziva Traore dai akamira chaizvo asina kumira neZANU ka aigona kutora title inenge yanyoka yemabhunu, ani muri kupaona, but vaikanganisa vakomana manje, vaitaridza kuti vanga vari musame system iye nanyoka yemabhunu, vanga vakapandukira ZANU but vachisapota ZANU. Saka zvinonetsa manje kuti vasapota vamwe vari muZANU, mazviona. Saka vanhu ivavo manje vanotora vachisungwa vachivharigwa, because vanenge vaida kunyararidza miromo yavo kuti varege kunyanya kuti stereki. Saka muri kuona kuti even mukatarisa vanhu vakawanda vanda, Balista dambudziko riripo nderekuti anga aine chinangwa chokuti avhure political party, ndo paanga akananga, ndo paanga achienda, asi zvanga zviri zvokushandiswa neZANU PF, because it's a ZANU izANU pachake, haana paakambofa akazowenga ZANU, asi anga achiwenga vana Mnangagwa, vana Ningirikina, ivo vana Naidi kana kuti vana nani Abdul no, but chokwadi chiripo Balista muZANU PF akakwana. Ende Balista emu yake chai anga achifungidzwa kuti akarecruita vese vari paground vanenge vane power vane effort, ovatora kuvaisa mubasket rake, then iye ochiita sokunge anofounda zvakaitwa vana Zarera vana Vhaririyo zviya uyu mukadzi uyu akaenda mumaelection anonzi Niko, zvakaitwa vana Narinda Masarira zviya, ndo zvanga zvichida kuitwa vana Vhaririyo. Vanga vari vanhu akaadaptwa, vanga vaadoptwa kuti vamutse nekufoundwa, kumutsa mapolitical party, voita sokunge ane political party, asi achitora vanhu kuvabvisa munhingikini, kunyararidza vanhu miromo yavo, oita sokunge original political party. Ndo zvinhu zvanga zvichiitwa paya na Balista. But chokwadi chiripo ndechekuti nhasi uno tarisai kuti ari kupi nhasi uno
vanhu vari kuichema, vari kutambudzika, vari kuita sei vese vana maini beti wokundifonera uyu kwai mayani berita ansani heno vese vai vanga vari vanhu vanga vachishanda vari pasi pabhalista, vanhu vanga vachikambenera bhalista kana kuti kuningira bhalista vakawanda vanda vacho vanga vachikambenera bhalista. Handi muri kupaona manje. Saka ndo dambudziko riripo rokuti even kumachannel kwacho kana tikanzi ngatibatanei, unobatana sei nevanhu vari kusapota Chiwenga? Isu tichiti Chiwenga haana kunaka, vamwe vachiti Chiwenga akanaka. Hapana kubatana kunomboitika because Chiwenga muzano. Saka vanhu vari kusapota Zanu, vamwe vari kusapota opposition. Opposition azvinova kuti opposition even ari biti, ari Ngonzora, ndoti Ngonzora sorry, ari Scala, noti Ngonzora, ari Scala. Ari Chamisa nevamwe vakadaro daro, vanhu vari kusapota. Saka nyaya yevanhu vakomana vazhinji ava pamedia, vanhu vakanga vaida kuedza kupatsanura pfungwa dzevanhu paground kuti vanhu divhaidike. Remember kuti Mnangagwa akataura akati tambai nawo paground, takaisa vanhu vedu paground ipapo. Anoziva wani munhu akaiswa naMnangagwa, mbondiudzai kuti ndiani akaiswa naMnangagwa? Ani muri kupaona? Hapana anoziva kuti Yevano ndi upi. Saka izvozvo zvinofanira kuchenjererwa nokungwarirwa izvozvo. ZANU-PF ine vanhu vayo paground, kumawazi kumachannel ikoko, ine vanhu vayo kumachechi, ine vanhu vayo kumabhava, ine vanhu vayo kumatavheni, kumabhodha, ine vanhu vayo mumarengi, mapurisa imo, maroadblocks, ine vanhu vainenge inavo imomo vane basa ravo ravakatumwa kuita imomo, ine vanhu vainavo mune dzimwe nyika, ine mumarengi edzimwe nyika, mumarengi imo, mumabhasi imo, varimo vakomana vakaiswa imomo, mumatavheni imomo vanenge vachipinda medzimwe nyika vachita sei. Saka mukasazvichenjerera izvozvo, ZANU-PF yakaona kuti isusu tatadza kugadzisa nyaya iya yekudzivirira vanhu kuti vasataura yemutemo waida kuisa uya zviri kurambwa nenyika. Saka yakaona kuti beta tironge imwe plan, ikaisa vanhu vayo paground. Saka machannel mazhinji mamwe acho machannel akafaundwa through ZANU-PF. Makambowanzwa here vachiti isusu vanhu vezanu takatumwa naMnangagwa? Pane channel yakambotaura kudaro? Hapana. Kana channel mukataza machannel esa, pane channel here iri kubuda direct pachena ichiti tinosapota Mnangagwa mberi naMnangagwa. Vanoziva kuti vanhu havaiteere but vakawanda, handiti muri kuzviona shona nacho. Saka vanodivhaidha voona kuti vanhu vada kuzama kusapota ani, voti vanhu vari kusapota Chiwenga, voti saka imi mikurudzira nge muri kusapota Chiwenga. Ivo vachiziva kuti Chiwenga vari kusapotecha, vaida kuzama kuti masi isanyanya kuenda kuna Chamisa kana kuna Biti kana kuna Scala. Handi mazviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti takarohwa kaunda nevanhu vezanu. Tine vamwe vanhu vatiri kutofirira tichitofungidzwa kuti ichokwadi but hamuzvizivi kuti vanhu ivo vakaiswa nani, vanhu ivo vari kubva kupi nekupi vachienda nekupi. Ani muri kuzviona kupera kana kuti kuexpire kwavanhu ivo vamwe vacho havasungwe, havambofa vakasungwa, ende mukati menyika vanoenda nokubuda madiro vanhu ivavo, asi vari mumachannel vachituka Zanu. Saka munazvichenjerera izvozvo kuti intelligence ndo zvadziri. Intelligence dzinogona kutonyomba Mnangagwa even vatori paari ipapo. Intelligence ndo zvadziri. Uyo anonzi ani uyo wekubuda muZANU-PF achimboti ndaakutera G40 uyu nengirikini, asi ari kubuda akagara naMnangagwa here? Asi ari kubuda kanengini akati ndakudzokera kuZANU, kudzokera nokubva watosvika kuita shamwari yapurezidendi. Vakomana vanenge vakatumwa, vakomana vanga vari vakomana vechipangano kava. Saka zvimwe zvinhu zvacho munadzidza varume, munazvingwarira. Tine matricks ari kushandiswa neZANU-PF mumachannel group, mumawhatsapp group chaimo, mawhatsapp mazhinji acho, maadmin acho mazhinji aya vari kunyora zita raChamisa zvefeki, vari kunyora zita raChiwenga zvefeki, mawhatsapp group iwaya. Munachenjerera zvinhu izvozvo. Saka ndoda kuyambira zvikuru kuti dambudziko ramusingazivi vana veZimbabwe nderekuti ruzha rwatinenge tichitoita irwo rwuya nderekukusvinudzai nekukupai mameso ekuona nemeso ekunzwa, nokuti imimi vamwe vacho muri paground hamuna simba rokutaura kana kuvhoisa, especially muri muZimbabwe hamuna simba. Totozviziva kuti makabatwa, hamuna simba racho because mukangotaura mukazikanwa chete matotengeswa. Saka tinenge tichikutaurirai miromo yenyu isusu, tinenge tichiedza kutaura isusu vashoma, vasara vachona vari mumwena tinenge tichitaura because vazhinji vacho vapera kunhongwa, vapera kushungurudzwa, vapera kuabhuswa, vazhinji vapera kukandwa mujeri, vazhinji vapera kukuwadziwa. Wasara vashoma shoma ndivananiko? Jeff Judah, baba chinogurei nani? Vashoma vasara vari kutaura, handi muri kuzviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti ivo vari kutorwisana nokutoti Jeff Judah vangamuwana sei, Jeff Judah vangamunyaradza sei, Chinogure vangamunyaradza sei. Saka imimi mukasanzwisisa manje noise yatinoita iyi tinoiitirei? Tinozviitira kuti masi iite ruzha, masi iite simba,
masi izive zvakawanzika zviri kuitwa nezanu, masi povho izive zviri kuitika, uye tichitaurira miromo yepovho kune ivo vari kuzvita vacho kuti vasiyane nezvavari kuita. Saka ruzha rwatiri kuita ruri kukonzeresa kuti rushorese zanu PF nehurumende iyo yacho yezanu yacho iyoyo kune dzimwe nyika, ishorese zanu PF pasi rese, uye ishorese zanu PF nevana veZimbabwe, iite kuti vana veZimbabwe vapedzisere vakudini, vapedzisere vakushonedzana. Saka zvavari kuronga manje zviri kukanganisika nekuda kwemashoko ana baba Chinugurei, zviri kuvhiringidzika because iwo vanenge vaida kuti vanhu vagare vari murima, vagare vari musaga, kitiri musaga, andi mazvona kutengeserana kitiri musaga. Saka munoona kuti zve2030 zviya zviri kubvonyongoka. Saka munoona dzimwe nyika kuti dzizoningirikina, dzizopindira mukaona even mastation mazhinji ekune dzimwe nyika, kuna na BBC kwesoko, kuna na Britain uko, kuna na America, vari kubvunzana nesituation iri kuitika muZimbabwe. Vana na South Africa maningirikini vari kubvunzana political parties dzimwe nyika, hurumende dzimwe nyika. Zvinonyadzisa. Saka ZANU PF iri kuzoona kuti izvi zvatiri kuita kaizvi, mukatarisa iko zvinezvi economy yenyika yakutodonha kuita down, iyo vachirwisana nekupressure mari, vachirasa mari. Werengai munzwise economy yenyika iko zvinezvi yadzika zvisingaiti kana zvitaurwa nekuenzaniswa. Yaparara economy yenyika, nyika yafa, kufa chaiko. Vanhu vachitora mari vachilaza, vachipa vanhu, vachitora mari vachipa vanhu, vachita sei? Muri kuona nyaya iri kuitika. Vachitora mari vachitenga vanhu kuti vasupport 2030, vachitora mari vachitenga vanhu, vachipa motikari vanhu. Mota dziya mukatarisa madzimambo paakapuwa motikari. Nanhasi uno makambozwana pana mambo kana 1 ari kutaura, chief kana 1 wemuZimbabwe ari kutaura kana voisa. Makambozviona machechi vakatonhodza vakanyaradzwa kuri wemachechi vesa. Ani muri kuzviona mamusicians pane vari kumboimbawo corruption. Vese vari malegendary vane zvinhu zvavo, vane mari, vane chipana vari kumbotaura nezvezano. Ndo zvaidiwa izvozvo. Saka now iko zvinezvi vanhu vane dambudziko vasara ndivana baba Chinugurei, ndo vanhu vari kuramba vachitaura. Saka izvozvo vanoziva kuti ZBC vakaisa vanhu musaga, vakavharira vanhu musaga mukona. Saka ZBC munongoudzwa zvavanoda iwo munyika imomo muZimbabwe. Saka maaudio nezvimwe zvine machannels ari kuzokuudzai chokwadi. Chokwadi ichocho ndo chiri kuvharidzirwa kuti vanhu ava vavharidzire imhani, vatorei vabate imhani. Vanhu ava vabate imhani vari kutikanganisa mhani, vari kutinyangadza mhani. Ndo zviri kukonzeresa izvozvo kuti vana Jeff Judah vateeredzwe. Although ane mashandiro nemabatiro nematauriro ake but ari against ZANU PF, but ndo zviri kuita kuti ateeredzwe izvozvo, ndo zviri kuita kuti avengwe izvozvo, ndo zviri kuita kuti vamutsvake izvozvo, ndo zviri kuita kuti vavenge baba Chinugurei izvozvo. Andini muri kuzviona manje. Asi baba Chinugurei vakabvuma kupuwa mota, dai vakabva vanyaradzwa. Kana Jeff Judah dai akabvuma kupuwa mota, dai akabva anyaradzwa. Even madzibaba eshanduko dai akabvuma kupuwa mota, dai akabva anyaradzwa. Kana kukuwadziwa kwese uku dai asina kukwara, kana usungwa kwaari kuitwa kwese uku. Saka vana veZimbabwe unofanira kuziva kuti dai madzibaba eshanduko akapuwa mota futi maita apanduka, dai madzibaba eshanduko akapuwa mari maita apanduka, akapuwa purazi kana imba. But nhasi uno akuwadzwa, hamuchagona kumumiririra. Vana baba mudiwa dai vakadhingirira vachizopedzisira vapuwa mari maiti apanduka. Even Traore wacho chaida icha dai akapuwa mari maita apanduka. Even Jeff Judah dai akapuwa mari maita apanduka. Even ani kana ani vananyoka yemabhunu dai vakabvuma kunyaradzwa vachipuwa mari maiti apanduka. Saka ndo dambudziko riripo muri yeZimbabwe rokuti silent yamuinayo inoita kuti isunde vamwe vanhu paground vachiita basa, especially maleaders ema-opposition parties. Zvimwe zvinhu zvamuri kuita kana mukakunyarara kamuri kuita kari kusungirira vana veZimbabwe kuti vakambene vachisara mukamwa mamupere, vachimiririra nokudhifenda bato, vachisapota bato. But imimi manje kwamuri kuzoenda nako zviri kuri kuita sokuti kwakaenda imbwa ndo kwakaenda suro. Hapana chiri kuzozikana kuti pane chiri kufamba here, pane chiri kuita here. Because patinotarisira kuti muite ruzha kana action, tinotarisira ipapa pari kusungwa vanhu vamwe vanopikisa. Tinotarisira kunzwa mavoice enyu, tinotarisira kunzwa mashoko enyu, tinotarisira kunzwa zvamuri kuronga way forward, tinotarisira kuti tinzwa kuti pfungwa yenyu ndeipi. Vana veZimbabwe vakagara so vataura kuti maelection haabudi aya. Kana tikaenda kumaelection hapana chinobuda. Even mareferendum ningirikina aya hapana chinobuda, fake referendum. Kana vakati tauda kuita referendum nekuti vanenge vanyaraka kuti vamanikidzire mutemo kuisa kuparliament, vakunyepedzera kuita fake referendum. Vanhu vanenge vakuita zvokunyora, unotorwa vanhu veZANU PF vanenge vatorwa kuDarwen pasi uko kumaruzevha uko, vanhu vanobva kumudzi kwamutoko pasi uko vasati vaziva zvakawanda, vanoramba vachimanikidzwa muZANU PF. Ndo kunotorwa ikoko vanhu vakapusa vanonzi marombe vaya, vanonzi madinga.
ivo vaya vari kunana uzuma mara papfungwe vaya vanenge vachingogara vari pasi vachingomanikidziwa ZANU-PF mavhireji kunana pfungwe uko vari kunana karoi kunana magunje uko vari kunana chipinge kunana mutare pasi kumabhodha uko ndo vanhu vanotorwa nemabhazi ivavo vouya voitwa raini q kuvhota vari muHarare imomo vari mumatowns zvonzi vanhu vomuHarare vavhota kwasara vanhu kumaruzevha zvakangoitwa pamaelection zviya ani mazvona saka it's a fake referendum so tinofanira kuti tichichema tese nesimba takabatana sevanhu veZimbabwe pano kuti murambe muri silent sevatungamiriri wemapato so munoziva munosvika pakubudisa vanhu mugwara remusangano kupedzisira maona vanhu vakuita basa rekutengesa vakupuwa mari neZANU-PF vanhu vanenge vachishora hunhu hwemapolitical parties vanhu vanenge vachishora hunhu huri kuitwa nevatungamiriri vanhu vanenge vachishora avazonzwisisi zvinenge zvakuita sokunge mapolitical parties ekutengeserana mbanje kana kuti echitsotsi kana kuti mapolitical parties acho asinganzwisisike kana kuti madhiri awo ekutongoti changosara amapato ekutsvaga mari rabusiness but chiwei yekuti kubvisa ZANU chaiyo takundikana zvinoita sokuti mapolitical parties akundikana kubvisa ZANU kana kuti apererwa havachaudzi masupporters avo kuti tapererwa havachaudzi masupporters avo kuti so vanoramba vari zii vari silent havachataridzi kumira nesimba paground havachataridzi kusimba paground iji president wangu chaiye vachamisa vakapomerwa zvakawanda stereki vachinzi vapuwa mari isingaiti vachinzi vazodai vachinzi kunyarara vari kuzivana neZANU vari kudini so tikamira tikarambira tikaramba nanhasi uno tiri kuramba nanhasi tinongoramba nyika iri kuramba povha iri kuvarambira handi muri kupaona but tinotarisa mamwe maactions anenge achibva kwavari anenge achibva kumusangano anenge achibva kubato hatigoni kuita sevanhu vemuZANU-PF vanonzi havabvumiri kubvunza havabvumiri kutaura havabvumiri kuvhoisa tinotarisira machanges epfungwa dzeutungamiriri dzaivo vachamisa pamwe chete nevaleaders avainavo kuti ko vari muwei ipi vari mugwara ripi vari kufungei nekuti vana veZimbabwe vanenge vachifira vachivakambenera vachivasapota tiri kuvamiririra tichisapota tichidefenda iko zvino mukatadza vanhu vari kunyanyomira chaizvo pamidhiya tisu vana baba chinogurei maererano nemusangano unopikisa andi muri kupaona tichidefenda tichisapota tichiita sei tinosara tumafeni twadokerwa mapenzi tinosara vanhu vasina basa tinopisira vanhu vekushorwa nokusekwa vanhu vekushoropodzwa vanhu vekuvengwa tinenge takuwengerwa zita ravachamisa takuwengerwa opposition party takusekerwa opposition party takutukirwa vachamisa takushoropodzerwa vachamisa tinopisira mhandu enemy yekuthreatenwa tichithreatenirwa vachamisa tichithreatenirwa opposition party including kuti vanhu vanoti vanothreatenirwa vachamisa kuti zvadini luka madzoba eshanduko kuthreatenirwa opposition kuthreatenirwa vachamisa because kwaari dai anga aenda kuZANU anga asikambosungwi anga asikambaitirwi zvese izvozvo izvi haisi nyaya yedemonstration chete yakamubatisa inyaya yekwaari inhengo yebato rinopikisa handi muri panzwisa saka zvimwe zvacho ndinoda kutaurira vebato rekwangu mamwe manyarariro amuri kuita varumeka pane pamwe paundombokubvunza mukaramba makanyarara it's just of like ignorance hazvina zvazvinobetsera because mukaona vanhu sekunge tiri mapenzi tichikubvunzai kana kuti tichitaura hazvina zvinobetsera bato nderevanhu harisi revanhu vashoma bato nderenyika harisi remutungamiri chete nevanhu vakamupoteredza anditi saka kana tichitaura zvekuti tinobvunza tichitarisira zvine zvichiitika mukaramba makati zii imimi vanana baba chamisa nebato renyu vanhu vanorasika direction wachi kana foni inorasa temperature motikari inorasa canvas zvimwe zvacho itai network ikashayikwa vanhu vanovhiringika foni dzinokanganisika zvimwe zvacho vana mapfumo chaivo vana mudhara mapfumo vakataura vana veZimbabwe vari kutaura vanhu kuti chaakudikana ndeizvi saka imimi mukaramba makanyarara nepasvika situation currently now isusu tinenge tichita kuti tine vanhu vari kutitungamirira tine vanhu vari kutifambira nyaya dzedu tine vanhu vari kutimiririra imimi munoti panenge pasvika nyaya kuti yakora yarema saizvozvi monyarara mose mobva mati mubako pwido isusu tosara tichiwawata end of the end mangwana muri kucreata rufu rwavachinogurei muri kucreata jeri ravachinogurei muri kucreata kupondwa kwavachinogurei but imimi munenge muri safe sometimes vanhu vari kukambeneraika it's a sacrifice yokukambenera musangano ndoda kuti muzvizive vakomana veopposition it's a sacrifice sezvamuri kungoita paground izvozvo kuti muve vatungamiriri muri vatungamiriri vevanhu vanhu vakashayikwa hamugone kuva nezvigaro zvamunazvo
mungava mubato, mungava mumusangano, amugoni kuone zvigaro izvozvo zvamunenge muchipanana izvozvo izvo, daidzana izvozvo izvo. It's not a political company. Ndo zvatiri kuramba kuzanu PF kuti opposition haisi political company vakomana. Haisi political family. Haisi political friends. It's a democracy political. Saka imimi manje samai kurwira vanhu, samai kumiririra vanhu. Vanhu vakasara vari kunze, munoita kuti musangano usare usina vanhu. Musangano usare usisina vanhu. Vanhu vanopedzesera vakubuda mumusangano. Vanhu vanopedzesera vatama mubato. Vanhu vanopedzesera vakutera zvimapato zvisina basa. Vanhu vanopedzesera vakutengwa nezanu PF opuwa mari. Muri kuzviona shonacho. So kuwaka kwakanaka vana president Chamisa, but kuputsa one day. Zvinonetsa kuzokokorodza vanhu, zvinonetsa kuzounganidza vanhu, zvinonetsa kuzoisa vanhu panzvimbo kana vanhu vambosviba moyo, vamboita fed up. Saka ngatirambei tichiratidzawo nesu vatungamiriri, imi wana comrade Chibaya, ratidzai simba rokuratidza kumira navanhu, ratidzai simba rokuratidza kushanda navanhu paground. Anditi ratidzai imimiwo shungu dzenyu kuti vanhu vachiona kuti bato riri kuzama, riri kupupurika. Iko zvinezvi ratidzai chokwadi chiripo. Muri kuona vana na comrade Skala kusungwa uku, tinofanira kunzwa mavoice emapato. Muri kuona vana biti vari kushungurudzwa, even iwo Chamisa chavanenge vachishungurudzwa futi. Tinofanira kunzwa mavoice anobva kuna biti, kuna Mbonzora, noti Mbonzora, kuna vana uyo Skala nevamwe vatungamiriri vemapato, kana kuti nemamwe mapoliticians. Andi muri kupaona. So now iko zvinezvi nyika haichaziva kuti totora gwara ripi, now kuti haichaziva kuti way forward. Tine bato here riri kurwisana nezanu pari zvino, tine bato here riri kumisidzana nezanu pari zvino, tine utungamiriri here hwebato uri kumisidzana nezanu pari zvino izvi. Remember kuti hongu tinozviziva kuti vaChamisa vakamboti ndamira, but kumira kwacho koko isusu vanhu taizviziva kuti vaChamisa havana kumira zvachose, tinawo. But zvinobva zvatoita sokunge muchazoita sokuti kune kuhwandira kuti indakabuda ini handina bato. So zvinonetsa izvozvo. So ratidzai vakomana, pamwe pacho tsiurikai, pamwe pacho dzorekai, pamwe pacho udzikai, pamwe pacho onesekai. Musaoma musoro sezviri kuita Mnangagwa. Musatsikitsira musoro makaungana mubato, kana kuti muri mubato imomo moti havana chinogona vanopenga. So zvimwe zvacho benzi rine parinobatsira mubato. Bato rikaita vanhu vasvinu vega vega, mafata ega ega, kana makristu ega ega, mafundisi ega ega, harifambi zvakanaka. Even pavillage chaipo anotomboda mapenzi, kana mumusangano chaimo munotomboda mapenzi anopota achimboti rikamhanya rombo kukandira dombo futi iwewe muridzi waro. Sezvatinenge tichiita izvozvi, haisi nyaya yekukuvengai, haisi nyaya yekuparadza opposition party, haisi nyaya yekuvenga president, kwete. Haisi nyaya yekuvenga utungamiri huripo, kwete. Asi nyaya iripo ndeyekuti pamwe pacho tikambovhurumutsana zvinoita kuti timutse vanhu pfungwa nekumutsa imimi wacho muriko ikoko. Bato ndere vanhu ka. Bato ndere vanhu. Saka nyaya iripo ndeyekuti maitiro enyu kamwe kanyarariro kacho kamuri kuita kamwe kacho kanosiya isusu tiri background, tiri kunhingirikira so, tiri kutaura pamedia so, tiri kuwawataka, tiri pauranda, tiri mhandu, kana kuti tiri panguva yakaoma. Which means bato rinosiya raisa vanhu pakaoma iro Rwanda utungamiriri. Saka pamwe pacho ngatimirei nesimba, because vanhu vari kuzoponeswa nemalawyers ehuman rights. Saka pamwe pacho, please honorable president vaChamisa advocate, pamwe pacho no leader, no. Zvimwe zvacho zvinoita sokunge taakuitisana savanhu, tiri vanhu varume, ngatitaurane chokwadi. Zvimwe zvacho hazvizoda kuti zvidaro, hazvidi kunyanya kusvika palevel iroro. Zvimwe zvacho hazviiti, because kana tikanyarara tichiti pane zviri kuita riri kutopera kagore rineri, ratopera, rinouya richipera futi, rinouya richipera futi. Wangu munotaura nguva yega yega totangira ipapo. Ipapo pacho na after 10 years here. Tiri kurwadziwa vabereki. Zvimwe zvacho maleaders munaita muchiona so. Zvimwe zvacho munaita muchiona. Munaita muchiona. Munoona sometimes unotoona kuti Skala murume uri kutorwa nesimba, utomira chaiko nesimba.
sometimes vatineti chitosora vachona vane pavanomira kana zvakurema chaizvo vanasikala vaya vanomira kumira chaiko chavo. Saka tichizowanda padhuze nemusangano wokuti tinovati vanopota vachishanduka but sikala munhu vanomira kana zvinhu zvashata, unomira uya kusacrifice life yake kuti iparare. Vana biti vaya ndo pamwe panhu patinoda kuti mutungamiriri wedu waChamisa vakanyanya kunyarara, tsitsi dzakawandisa pavari, rudo rwakawandisa pavari. Ndo zvinhu zvinoita kuti zviite sokunge zvinoita kuti musangano uite sokunge une kunyarara maningi. Vakanyanya rudo, vakanyanya tsitsi. Ipapo rudo vanarwo, handisi kuramba, tsitsi vanadzo, vakanyanya chinamato, but zviri kusiya zvaparadza musangano ende zviri kudhonzawo. Long time vana veZimbabwe vari waiting, vakamirira vaChamisa, vanhu vakamirira bato, but sometimes zvinozoita maadvantage kuZANU PF, zvinenge zvisaboteja kuti vanhu varege kutsvaka chinhu chinovasumudza kuti chiende mberi kana kuti chinhu chinoita kuti zvinhu zviende mberi, nokuti vanhu vanenge vakangomiswa vakaholdwa vari panzira vachitakamira president Chamisa, takamirira bato redu. So pamwe pacho zvinenge zvichipa maadvantages akakura chaizvo kuZANU PF zvamuri kuita vana president Chamisa, zvamuri kuita vana honorable vana Chibaya nana Timba nevamwe vese vana Stalos. Zvinhu zvamuri kuita imi muri kufungidzira kuti muri kuhandirana neZANU kana kuti muri kugadzisa ZANU kana kuti muri kurwisa kana kuti zvichanaka, but still kunyarara kwamakatoita ikoko kuri kutopa mukana nemaadvantages ZANU PF zvakasimba. Panguva yamunoda kuti mafuka kuti ichi chichisumuka chacho munenge makatorwa kaunda kudhara, choshaya basa futi, totanga futi kumira futi. Saka pamwe pacho please zvimwe zvacho batsirai nyika varume, miririrai vanhu. Zvakanaka kana vanhu vatungamiriri vemapolitical parties vaneta vataurire nyika kuti aneta, kana kuti ivo pacho zvavo vasisada zvepolitics vataurire nyika kuti hatisada zvepolitics. Isusu taneta mupolitics tapera basa. Vani kuti bato ringe riripo but richirwirwa zvakafanana nokuti vaChiwenga havana zvavari kutaura, but vanhu vanga vachivarwira vana Traore vachita sei. Tarisai kuti vana Traore vakasungirwa vaChiwenga, vana Nyoka yeMabhono vakasungirwa vaChiwenga, but vaChiwenga vakanyarara. Saka zviri kubatsirei, which means sabotage. ZANU PF inenge ichingova napower. Same nesu tiri kurwira vaChamisa, tinongopesera takuwadzwa, tasungwa, tauraiwa, vana madzibaba veshanduko vesava, but vaChamisa vakanyarara neutungamiriri hurimo hwakanyarara. Muri kusaboteja nyika varume. Chii chikurukuru chamuri kunyanya kuronga chinorongwa vanhu vakanyara. Tasai kuRwanda, kuUganda, masupporters aBobo Wine, tasai kuTanzania uko zviri kuitika. So kana imimi makanyarara, ndezvipi zvinorwiwa nechipasta oro nechifundisi oro netsitsi? Hakuna hondo kana nyika ingatorwa netsitsi wakomana kana nerudo. Pamwe pacho varumeka wangu ndoziva kuti makadzidza kudarika isu vana baba Chinogure, ndozviziva chaizvo because vamwe muri maprofessor, muri maadvocates, but pamwe pacho varume maakuita kunge maakutoshandiswawo neZANU yacho futi, maakuita sokunge makatopuwa futi mari yacho futi, kana kuti muri kutoitiswa neZANU yacho. Muri kutovharidzira mamwe political parties kuti agene ground. Vanhu vanenge vakamira pamunhu avanodazve, pana president avanoda, but vanhu vanosvika pakurasa tariro, vanosvika pakurasa temperature, vanosvika pakurasa focus, kurasa direction, kurasa network. Please, ndinokumbirisa zvikuru kuti Mwari vatibatsire. Nyika yedu inoda kutosimba chaiko. Ndinokutendai zuva reSunday rinei. I think this audio ndinokumbirisa kuti ifambe kumachannel ese, ifambe kumaWhatsApp group akasiyana siyana. Vanhu vangati baba Chinogure vari kupandukira vaChamisa, ndodambudziko nevanhu ukataura chokwadi zvonza zvavanosvita vanosapota vaChamisa. Vanhu vaChamisa kana vakanga vakanyarara kana vakaita zvinhu zvinenge zvinoita kuti zvitibatei, hazvitasisi vanhu kutaura kana kubvunza. Kana political party kanga yakanyarara, vanhu vanofanira kutaura. It's not ZANU PF inonzi vanhu vanongoudzwa kuti taizvo, vanongoteedzera izvozvo. So kana iri democracy, tinofanira kusunuka kutaura, tinofanira kupopota, tinofanira kupa pressure vaChamisa vacho, kupa pressure bato, kupa pressure musangano. Nekuti kana tikaramba takanyarara, zvese zvinongonyararawo futi zvinhu zvacho. Saka mvura inoda kubvongodzwa. Hakuna munhu akambopinda Jorodhani mvura isati yabvongodzwa. Kune munhu anopinda achitanga abvongodza aisa munamato. So nyaya iripo ndeyekuti dai Mwari vatibatsira. Pane zvimwe zvinhu taita savana veZimbabwe, savanhu vari kuziva ruda nyika yavo. Iko zvinezvi vanhu vakurasika kutadza kunzwisisa kuti munyika medu mune political party here kana kuti hamusisina nezviri kuitika. Wangu hatitenderi kuti vaChamisa vabatana naMonzora, vabatana naShabangu nevamwe vatinoziva kuti vari kudya neZANU, but kune vamwe vashoma
asi kubatana kwacho kunongoda kubatana vanhu vakachenjera chete. Vanhu vakachenjera, tamba chirembo musikwenda kabata. Saka ndokutendai zvikuru mabereki, ndokutendai hangu mazvita. Zvinotinetsa, zvinotishungurudza, but ngatiudzane chokwadi. Chokwadi kana tikasaudzana chokwadi, nyika yedu inoenda kumavere, nyika yedu inoparara. Tikanga tisingaudzane chokwadi, kana tisina chokwadi, tinofanira kuudza vashamisa chokwadi. Chokwadi chakanaka varume, kana muchindiwenga ndiwengerei chokwadi. Ende munhu kana achifa anofira chokwadi. Vanhu vese vachapera upuhwa mari ava, vachamisa. Muchingoti ndine bato, ndine vanhu, ndine masupporters, vachapera upuhwa mari munyika, vachapera upuhwa dzimota, vachapera kutengwa. Vanhu vese vamunawo, even vamuinawo chaiwo, vachaguma vakukupandukirai nekutsvaga mari. Ndava vanopesera vaona sokuti chinhu ichi hachifambi, chinhu ichi hachina kwachiri kuenda, kana kuti apa hapana nyaya apa. Tarisai driver wavamwonzora, wavasikala. Zvinoitika zvinhu zvandikutaura izvozvo, zvichaitika izvozvo. Vanhu vamuri kutemba ivavo vese, vanhu vakapuwa mama MPs akatengwa aya anga ari webato. Vese vanhu vanhasi vakapanduka, vanashabangu vachinengida vese, vanhu vachishanduka vachitengwa neZANU-PF. Vanhu vanoguma vakuona sokunge vatungamiriri vane zvavari kuwana, kana kuti vari kungodya vakawanda, kana kuti vari kubhenefita pachavo. Saka isusu tinosarirei? Beta tiende kunotsvaga mari. Saka zvimwe zvacho zvoda zvimwe zvinhu zvichifamba munyika. President ngaataridzewo kusimba, kuita nharo. Utsinye chaiwo hunobatsira, hasha chaidzo dzinobatsira. Ndo kana tiri mune zvepolitics, nokuti kana tiri mupolitics president chamisaka achikristu chinotombomira. Tarisai even Old Testament, mukaverenga nhoroondo dzehondo dzavaIsraeri nezvaiitika pasapo, vana Herudhe, vanani vese, vana Sauro, vana Solomoni, vana Dhavhidhi, vana Solomoni, vana Nebhukadhinezari, so hakuna, because hondo dzacho kana politics dzacho na president dzakabva mubhaibheri. All African government dzakaumbwa nebhaibheri dzese idzi. Macolonization akauya, munhu akauya achitungamidza bhaibheri. The Roman Empire ndo yakadominata this nengirikini yese, because ndo vakafamba vachiparidza bhaibheri, ndo vakadhinda bhaibheri irori, vari translator kubva kuAramaic, kubva kuOld Testament yaMozisi yai, mutemo padombo. Saka zvimwe zvacho ngatibatsiranei, because even now all Christianity, Bible rese riri pasi pano rinorwurwa through Roman Empire. The Roman Empire ndo inorwura chikristu pasi pano, vana popu aya. Even chine mazita nemutupo yakasiyana emachechi, but vana popu ndo. Saka vana popu Rome yakagadzira zvinhu through politically. Vana Herode, vana Pilato, vana Cornelius, vana Silas vanga vari vakuru vemazana, vakuru vemauto, vakuru vechii. Saka pamwe pacho bhaibheri racho iroro, Jesu ndiye akazouya bedza achingopodza zvinhu nekuneutraliza zvinhu, but chokwadi chiripo bhaibheri ndo rakauya nehondo. Politics dzese dziri mubhaibheri. So Mwari vatibatsire mangwanani ano. Ndinokumbira mhuri yeZimbabwe tibatane, timise nyaya ya 2013. Tikanyarara kuita ruzhaka maWhatsApp group machannel hazvina zviri kubatsira. 2030 iyoyi, even wakaona kuti zvaramba vakuda kufosa vanhu kuenda kumareferendum. Referendum iyoyi ngatibatsirane itese kumaruzevha, kupenga marokesheni, kupenga chaiko chaiko, kuvava marokesheni imomo. Because hakuna referendum inoitwa muZimbabwe iri clear. It's a fake referendum. Zvinongoitwa pamaelection zano ndo zvainenge chikoita, because iyo pachezvo inoda kutonga kuita one party state, inoda kuramba iri mupower iri one. Saka haimbofa kaita mareferendum ari fair. Zvainongoita mumaelection ndo zvainongoita. Saka ngatibatanei tipenge tiri pamwe chete. Waitakanyarara mumaWhatsApp group machannel, waitakanyarara paground. Ndinokutendai mazvita ndibaba wachinoguri. Amen.